Ngada kupedza nguva regai kababaisa bhevadzi Bhoshongore nokuda kwekuti kanhasi tine special programming apo panenge pacharadzikwa Commodore retired Simon Brian Bere vakatisiya musi wa 24 April 2026 vakapiwa karuremekedzo rwegamba renyika vacharadzikwa nhasi kumarinda anoradzikwa magamba eNational Heroes Acre. So team Current Affairs Radio Zimbabwe na National FM atofika kare manje tinenge tichienda kakumweko tisatadaro regai katinzwa kuti Papa Isabel vakatibatireko muchirongwa chanhasi Bhoshongora segment icho kwadi muri yeZimbabwe ndakabata ndakapakatadza ndinadzo pazuva ranhasi muri yeZimbabwe ndine nyaya muri yeZimbabwe yemwe mubatsira ari mukati menzvimbo ari kushevedzera kuti ari kupinda mukati menzvimbo yekwabulawayo paari kuenda kubulawayo muri yeZimbabwe akumbira kune madzishe mubatsiri akumbira kumadzishe ari kubulawayo nzvimbo yekubulawayo vachiti vari kuda kuti vaite ivo bira mune nzvimbo iyo iri kubulawayo mushure memumwe muzvina business ane motokari dzinoenda kunze kwenyika dzichikrosa dzimwe nyika zvitakura zvakawanda zvakafanana nematraki mahombe mashopu nezvimwe zvakawanda mushure mekunge kurudzi kwake mune vanhu vakombolena pane zviri kuitika mune vanhu vanokwenda kuita iwo 7 vakafa nenzira yekushayikwa vasingazivikanwa kuti vakafira papi kana kuti vari kopi vamwe vari kuti vakafa vamwe kuti havana kufa asi pari zvino muri yeZimbabwe kwakazotsvagwa mubatsiri akaenda panzvimbo ndokutiedzera achiti iye ndiri kukumbira kuti ndiende pane rimwe dziva randiri kuona padziva iroro ndiri kuona vaperera vakawanda zvakawanda zvavo zviri pasi ipapo vainde papo mukoma KB iye businessman ndiye akati iye ndine basa ndiri kumhanya simu zvina bhizimusi chandichagona kukuita inini kukusponsa ini motokari dzamuchafamba natso mafuta pamwe chete nemari kuti muinde munobatsirwa tizive kuti vana vari kutsakatika mufamily medu vari kuenda kupi vaende papo muri yeZimbabwe vakasvika vakadzirara ipapo varara ipapo zvikanzi mangwana ndoda kuti pagobuda chidudziro yekuti munhu akataka kushayikwa akaenda kupi uye nemhakaenda tindiuye pano vanhu vakarara ipapo hapana chakaitika vakazoenda mangwana makuseni mukoma KB vaende mangwana makuseni vakataka kuona chiredzo chinenge ngwena kana kuti iro karwe richifamba richiwe nechinhu hedzo takaruma mumvura vanhu vakatarisa vari kunze asi pachakauya chinhu ichi chichibva charatidza kuti icho chanyudza musoro pasi but chasiya nhumbi pamusoro but hembe dzazoonekwa idzi ndo dzakashayikwa munhu yakapfeka asi akashayikwa 2013 yes munhu akadisappear murume izvozvi 2026 mubatsiri aenda kwabulawayo aita zvaakaita pane chiratidzo chiri kuratidza kuti pane ngwena kana kuti nyakoko ichokwadi yakabuda yes yakatanga iri pakati sizvo riri dhemhombe ikafamba ichiuya vanhu vakatarisa kusvikira yasvika padhuze ichibva chai kusvika kuvanhu ndokubva yangunyudza pasi musoro payakanyudza pasi musoro pachiva pasara hembe dzakayangamara pamusoro but hembe dzakafamba ziuya kunze vanhu vakanyatsoona kuti ndidzo hembe dzakatoshekwa munhu uyezve padzakatumirwa pamasocial media padzakaendeswa chiziviso kumapurisa hembe dzakapfeka munhu uyu ndidzo chaidzo asi nenguva yadzo dziri kungoratidza dzakangotota senhembe dzanga dziri mumvura hapana kudambuka kana kuita sei makore mangani munhu ashayikwa kubva 2013 kusvika 2026 so mubatsiri ari kuti kudini pamusoro pehembe dzakayangamara hembe dzakawanikwa kamudziva ari kuti hatisati tapedza zvandakuita pana pandisi kuenderera mberi nokuti vanhu vese vamakashaya ndichaibuditsa zvakaitika pamusoro penzvimbo yenziva rinori nokuti dziva rinori rinotori nemunhu anouya achipira mwedzi wega anouya achipira pano kana mukaona zvinhu zvakafanana nemaraisi mikaona mushonga akatenderedzwa pano pane munhu anouya achipira pano but munhu uyu ane chokuita nemurudzi rwenyu mufamily menyu zuva iroro mukoma KB motokari dzabusinessmen dzese dzanga dzamira hadzisi kufamba madrivers vachiyedzera kuti kwanzi ivo vakapinda mumotokari kwanzi vanoona munhu mota kudzisata hadzisi kusata vakapedzera vamira panze vanhu vashayikwa kana kuti vanhu vadisappear mufamily iyi vangani anokuita 7 vasiri kuonekwa havana kuita zvikunzi vakaonekwa vakafa pakati vari kungonzi vashayikwa havazi kuwanikwa but vese hapana ari pamusoro pe2017 kubva 2013 kusvika 2017 panga pashayika vanhu 7 kubva ipapo hapana ari kuwanikwa asi mubatsiri ari kuti pane wemumhuri ari kukonzeresa ndokusaka azoti iye handichakwanisi kuenderera mberi nezvinhu zviri padziva iri ndakuchida ishe kana mambo vane nzvimbo iyi ine dziva iri patichaita basa iri vagoona zviri kuitika nokuti chiratidzo chekutanga chanani chifunga chinogona kuramba ndachiona saka ndakuda ishe saka shoko raindiswa kuna mambo manje
regai tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba seiko. Mai Audrey uranda paHeathcliff kwaGabela kuri seiko nhasi. Hanzi mubatsiri uyo ngagadzire tsotso dzake kuti mambo hanzi vasanatsiswe ice cream vasananzwiswe ice cream na businessman uyo, nokuti mambo vakangonanzwa ice cream chete unonzwa mambo vachirambidza mubatsiri vachiti mhondoro dzedunhu dziri palivhi kana dzadzoka tozotuma jinda rangu. Ainzwa kanyaya. Hanzi mubatsiri ngagadzire tsotso dzake kuitira kuti businessman asananzwise mambo. Pano kuno kusadzokwa apa. Yes. Zvinzi masvibisa nzvimbo. But avachaona kuti akasvibisa munhu ndiye pakasvibisa anokonzeresa kuti zvimumvuramo munge muchiiswa zvimwe zvinhu zvakafanana nevanhu vakafa. Zvakawanda tonzwa mushure menhau 27 minutes to 10. Nyabhira inopisa mani. Nyabhira inono. Nyabhira inono. Nyabhira inono. Kana muzogara. Kwete kunze 30 minutes titange basa. Kungoti hello. Kuti vatozara. Endi majambiro avanoita maspika. Aiwa, iko kudavira. Energy. Mubatsiri famba. Ndati mubatsiri famba. Ndinonzi Courage Kavai. Ndiri kuno kuchitungwiza. Yes. Ende ndiri kutonzwa kuti kwanzizo atanga kunetsana nevaridzi vano anditi mota dzinotakura zvinhu anditika. Dzimwe dzatiwa nemazuva dzakamira pamugwagwa. Saka atisati svika kwadziri kuenda. Dzimwe dzema-cross border saka vakamirirwa. Muri kuti uyu muzvina bhizimusi uyu motikari dzake matraks ake pane kwaanoenda achita basa kubva zvauya mubatsiri kubva zvashanda mubatsiri chokwadi matraks haachafambi chiri kuitika pamatraks akamira kwanzi madhiraivha vari kuti vari kuona vanhu mukati ari kuti vari kuona vanhu mukati ende vatobuda shoko rokuti kwanzi iyeye padziva rakaendwa iroro kwanzi iyeye businessman aenda padziva iroro achiita chikaranga chake ipapo maraisi nechii zvinenge zvichikandwa ipapo achipira padziva iroro. Welcome KB na Bosho. Radio yatanga kunakidza kunzwa kuti turu chayai ngoma imi mutsaiti mumashasha yese pamwe chete kana Alec Gweja ndinonzi Shift Boss Victor Katiyo pamusiwa pa Robert Farm parisheko pa Robert Farm nhasi ndoza kuti munenge makachibata chimuti ndiripo pa chimuti Effort Nyakasaka the Korean man. Rebecca Fosa akachibata ari pakariba akariba munyabhira but atopindira atoveko akatobva kukariba kuya panyabhira izvezvo arara achifamba zvakare atodzokera zvakare apakariba zvakare apo ari kuti hanzi mabatirwo anoitwa chimuti kukariba achokumbira kwanzi request yangu special request kwanzi ruda road show vakariba aiwaka why not ndokubasa kwacho leaving no one and no place behind. Tiri kufika sa National FM komweko papa Isabel takumboenda kumarinda National Heroes Eka tinzwe hurongwa hwekuradzikwa kwegamba Commodore retired Simon Brian Bere vakatisiya musi wa 24 April 2026 vane 67 years avo vakapiwa karuremekedzo rwegamba vacharadzikwa nhasi kumarinda anoradzikwa magamba National Heroes Eka apo patinenge tichinzwa kakufamba kwechirongwa chekuradzikwa kwegamba vane nyaya dzavanoda kusvitsa pachimuti vachada kubata bhozhongora munobatika panhare dzinoti kudini icho kwadi mudi yesimba munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 munondibata panhamba idzodzo. Tinotenda Zimbabwe rambai makabata pachimuti mushure mechirongwa chekuradzikwa kwegamba tinodzoka zvekare tichienderera kamberi nacho chirongwa bhozhongora segment part 2 takakubatai loud and clear ndinonzi Maikaela pawajetsi kukaroi ndimhoresera vana vangu Kaela Kiala na Keith nehusband yangu iri kuketa fodya nemhuri yekwachando yese tiri kudekedzerwa baba tiri kunoku kukaroi kuriseko kukaroi nhasi zvikanzi nasei mobarwe panyazura tiripo pachimuti Nicholas Chiteka paGlenville 3 Boss Digozi Anodi Chigwenjere pahoya muzarabani chimuti chakabatwa baba Isabel kayembe pawataura pamaikeila apo pawajetsi apo ndopa murandakadzi Venezia makore idzimai widai manga matanga misikanzwere ipapo aiwa akundikamboita misikanzwere musikuru wakutenda botsoka aiwa ndisi kutenda botsoka iti wanga wakure ndiri kubvunza iti mama manga makure
pawajetsi apo. Yes. Ndopa murandakadzi Venezia ka. Venezia. PaVenezia. Makore Ai dzimai widasi. Manga matanga misikanzwere ipapo. Aiwa. Akwendakambirira musikanzwere musikuru wakutenda botsowa. Aiwa ndisokutenda botsowa. Iti wangu wakura. Ndiri kubvunza iti mama manga makura. Chinzwa ka special program yekuradzikwa kegamba renyika eCommodore retired Simon Brian Bere. Avo vakabata basa rakakura munyika yeZimbabwe vaizikanwa nebasa rekugadzira ndege. Yes baba Isabel. Zvaita kuti basa rifambe. Kusvika nhasi tifade zvatiri kuita izvi. Ndevamwe vaimiramira. Ichokwadi ichocho. So musati matsudzura pana gogo vakachibata chimuti regai kanditsvage kazita randatumirwa panapa. Vanonzi ivo. Alright, vanonzi Gogo Tendai Enedia Nindiri vakachibata chimuti vari pa Warren Park D. Mukoma KB kana zvakwanisika tine video tichaisa pachannel. Okay. Hemadzimai veimwe kereke munyika yeZimbabwe vakanga vari kuMalawi. Right? Zvikanzi gatikuratidzewo pachimuti zvatinenge tichiita. Kunyange tichitamba shoko kana mwashoko raMwari, ziya kuti Mwari vanenge vatine vainesu tichiteererawo chimuti. Tikunzwe tinokubatisaiwo vari muuniform yekereke vachisimudza mbata. Vaisimudza mbata. Vari kuMalawi kuLusaka. Kumalawi. Vachisimudza mbata. Aiwa tinotenda chizoikandaika kuitira kuti mhuri yeZimbabwe yone kuti chimuti hachisi chekutamba nacho. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza. Wamukaseko baba namai beni kuchimuti vakabata. Heti muZimbabwe mete kwabulawayo. Wamukaseko Isaac Ndefuwazi. Tapiwa singwendere. Sabhuku karamba pazvipoto. Wamukaseko chimuti ndiro zoti mchimo vakabata ipapo. Wamukaseko Timothy Mpopera vakabata chimuti ipapo. Pamwe na Thomas Maati. Chimuti wakabata. Wamukaseko Reason Mate pamwe na Thomas Mateta. Chimuti makabata kuti dzve. Wamukaseko Mese chimuti makabata. Joramu Nefenjiro Mafubizi. Ndiro chimuti wakabata. Paka. Mhuri yeZimbabwe ndapindira mudzimbo yebhindura. Bhindura. Nyaya ndiri kutaura panapa mhuri yeZimbabwe inoti iyo. Kune baba vakaroora mukadzi vachigara naye. Vandisina kuzokwanisa kutsvaga kuti vanga vaine vana vangani nemudzimai wavari kugara naye. Okay. Varoora mukadzi vachigara naye. Vari pamba apa. Baba vanga vane kubata kwemamwe mabasa avanoita sababa pamba anoita kuti musha usumuke uyezve mari dzinge dziripo pakurarama mukati memba yavo. Murandakadzi ari pamba aimira kuti maproject tudiki tiripo ipapo mukachibva paiswa musikana webasa. Musikana webasa angachigara pamba apa pamwe chete nekubatsirana naamai vepamba apa kana baba vari kubasa. Mushure mekuita tumwe maproject twanga turipo tinokonzeresa nekungounzawo tumwe tumari twakadaro but kwete stereki kana kuti maningi. Maprojects aiitwa pamba apa anongoita kuti paonekwa mari yemuriwo yechingwa. Kwaisanganisira tupi. Taisanganisira kana kupfuwa huku, gadheni, zvinenge zviri pamba ipapo. But vaine musikana webasa. Zvadaro mukoma KB. Pamba apa pakazouya muzukuru wasekuru. Mwana wehanzvadzi yasekuru. Yo pamba apa. Pachipo paya muzukuru pamba apa. Mwana uyu aitorimo kwaidzidza but akanga ngoya pamba apa kwenguva diki achizoenda zvake. Zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwa mashoko akaitika. Ndiye kuti murandakadzi anga ari pamba apa anga ane madhiri aita nemusikana webasa wokuti vaitozama kutovaka rimwe side zvisingazikanwa nababa pamba apa. Zvafanira kutenga masimenti, building material, mari dzichibuda pamba zvisingazikanwa nababa. Kureva kuti baba vepamba apa vane kubirwa kwavaitwa nemudzimai wavo asi vachizivana nemusikana webasa. So zvakaitika ndezvekuti muzukuru wasekuru anga ari pamba apa ane kuona kwaakaita mushure mekuzobata zvakare foni yemusikana uyu ane zvaikumbira ndokubva abata foni akatoona kuti vari kutochata zvikuratidza kuti izvo baba vari pamba vafanira kuziva ende masimenti nezvimwe zvekuvaka zvese hazvifaniri kuzivikanwa ringori dhiri ravo musikana naamai vepamba apa. Musikana paakaona zvinhu zvemuzukuru wasekuru akakwanisa kutaura nemusikana webasa achiti kuna iwe kozvii zvamuri kuita izvi sekuru vasingazivi nambuya pano. Uyu muzukuru rudzi. Muzukuru kadzi. Okay, anga akura sei? Anga achitoenda kuchikoro akuru ake asati ane murume. Right. Zvadaro abvunza kudaro haana kuudza sekuru ake. Akangobvunza iye musikana achibva azoenda kuna mai vaanoshandira madhambosi. Zvikanzi madhambosi ndabvunzwa zvakadai nezvakadai zvabuda zvakuzivikanwa. Zvikanzi namadhambosi ndara kana kuti baba vatombofanira kuziva zvinhu izvi.
mwana uyu mwanasikana uyu atori mushonga kwatiri zvatodhakwa threat. So mwana uyu akavhaisirwa muchikafu, mushonga muchikafu, poison. Ndokubva adya poison achibva afa. Asati afa ari kuchipatara, asati aina kuchipatara zvakare achichema kuti mudumbu akabva iye zvakare apiwa mushonga wokurapa wakaiswa imwe poison zvakare. Zvakafanana nepiritsi rinoshandiswa kumakonzo riyariya ndobvaisirwa imomo. Ari pamusoro pekunzi ari kurapwa ndobva aripiwa zvakare achitakura uchienda kuchipatara, achinosvika kuchipatara ndiye sarai munhu achibva afa nematambudziko. Afa kudaro nyaya yakaendeswa kunzi sekuru uchiendesa kuhama munhu afa achiwatiwariswa kunzi kana kuri kuti munhu uyu pakaendesa kuhospital vakasvika vachiti mwana uyu amwa poison, and the poison imwe yacho yatazoona ndi iyi yacho vakanga vaisa muchigubhu iyo vakabva itakura zvakare apedza kumwa. Zvikanzi taona kuti munhu amwa poison nokuti chigubhu chasara ndechechi, imwe yacho ndeiyi, ichitariswa zvikoro zvichoona kuti itori poison, saka amwa poison. Achizobuda mupostmortem achiendeswa kunovigwa kuhama dzake chaidzo. Zvikanzi izvo ngauye nehembe dzake. Kana munhu amwa poison azviuraya anovigwa nehembe dzake. Vaya vakati mukada kuti modzokera kutora hembe munenge matiomesera, regai kuti tizowe neimwe nzira, kana muchida muzozipisa. Munhu achibva avigwa hapana kuita mazuva, musikana aishanda pamba apa amene kuti pane zvanga kuona here zvange zvakuitika. Musikana achibva famba iye pachake ndokuenda straight kuna boss. Zvikanzi ndati ndikuzivisei, ndati ndikuudzei kuti musikana wamuri kuti akamwa poison haana kubhoma poison. Nyaya yakamira yakadai. So tisu takazoita mwana uyu kuti amwe poison iyi, tisu takamuisa poison iyi. Boss vachibva simudza nyaya, havana kumboita zvezvekuti pane mudzimai wangu kana kuti musikana webasa, ndokusumudza nyaya ndokuendesa kumutemo. Vaendesa kumutemo, mukadzi nemusikana webasa vachibva vabatwa vakaenda kune rimwe dare ravakaendeswa riri mukati meguta reHarare, ndokubva vanotongwa. Zimbabwe vanhu vandiri kutaura Madam Boss vakapiwa 12 years, musikana akapiwa 6, kutaura kuno kwatiri kuita vakupika vari muchitokisi. Baba Isabel, amai ava pavaitora zvinhu zvisingazivikanwe nomurume vaigadzirei, vaivakei? Vaivaka imba. Kupindura ikoko vaivaka imba. Mungaziva here kuti imba iyi yakakura sei? No, imba iyi yange ichitongotangwa but sezoti yakakura sei, but zvese zvokuvakisa zvanga zvaunganidzwa pacho pari kuvakwa patotangwa, asi murume angasingazivi. Izvozvi murume ari kuziva here pacho panga pachivakwa nemudzimai? Zvese musikana akutotauraka zvese zvakuzikanwa. Asi muzukuru akatofa. So utsinyi wakaita semukoma KB kuti pauri kugara unonga utori kumberi kwemurume, ende dzinenge dziri pfungwa dzekuti uchagara ipapo here kana uchibira murume uchiti rega ndivake zvangu pasaidi, nokuti kuvaka pasaidi kunoreva kuti hausi kugara kana kuti uri hausi kudiwa. Sei uchiita zvinhu zvako pasaidi asi muri nyama imwe chete? Vanga vane nguva yakareba sei vachigarisana? Vanga vanisina nguva yakareba, but vana ndivatisingazivi kuti vana anga akura sei. Kana ari mwana panofanira kunge paine 1 but panga pasati pane zvakawanda zvavepo. Clayton ziri kumadziwe kuRafingora, machibva ndipo icho chiri kuchokera kapa Bindura chatsudzirwa kana Bozhongora connected. Ndinonzi Santana Tapiwa Mubondi akachibata chimuti kuti uri kupiko? Tapiwa Mubondi zvikanzi ndakachibata chimuti ndinonzi Tinashe Kapasura kubakasa pamanovi. Pamanovi pane kamwe kaveji kakaipa kanenge kari bido kari green pabakasa apa. Sure. Maiwe kanoda kuri kusenseniwe. Right. Warara usina kudya. Sekuru Thomas Doni Mufundirwa vakachibata chimuti varipo pachitungwiza le kuzoti onakani gogona sekuru Nengu kubuhera hanzi tiri kudekedzerwa baba. Gogona sekuru Nengu kubuhera vakachibata chimuti kuti dziba hanzi kudiniko na rasta chigarira KB ndidzo pfambi dzevakadzi idzo. Ndinonzi rasta chigarira Sakaoma mukoma KB. Atsamwa. Baba Isabel. Pamusha pamuri kuvaka musha wenyu kwete kuita girlfriend, mukadzi.
mukadzi uyo akakodzera kugara mukati haana kurongeka. Ndinonzi Jerasi Jairosi, ndiri pachisipiti. Asokaoma mutemo ukashanda. Asi muzukuru akatoenda. Muzukuru akatofa. Alright. Kanyemba na Bozho ndakakubata zvakanaka kuno kwa Gutu Kanyemba. Nditiro kapfoku natanyaradzwa mafusire tichaona vengesai takudzwa mananzva nemhuri yakwa mafusire yose. Kanyemba udza Bozho kuti andishevedze katatu. Ndinonzi tawanda mafusire kwa Gutu kwa Mazuru. Tawanda mafusire. Po rikiti vo. Pakaipa. Yes, amai avo itsotsi vaisadaka imba vaingodaka kumora hupfumi chete. Ndonzwira musikana webasa Tsitsi akafuririka iko zvino akupika jeri. Ndinonzika Mai Mukozho Pandanga Hospital zakajerera takachibata chimuti kuti dzvi. Kebe pane kufuririka kwakaita zvakatooma ende ipunishment yeupenyu hwese. Unozodei naye baba Isabel kana watsvagirwa basa wawana basa iwe wakuda kufuririka pakadaro. Zvatinokodzera kuti isi bhedha tongoti bhedha angundise basa pakuti ndipinde panyaya dzakadaro. Ndizvozvo zvitori nani? Madzimai ngatigutsikane vedu we ndochinonzi chawakagona hapana. Ndinomutsa vana vangu Mevhi Kudzi naRumbi. Ndine mai Mevhi pachimururi kumbire munhu mukati. But zviripo mukoma kebhindi zvekuti sevana pachimuti ndingaziva sei kuti mukadzi wandaroora uyu ane demba refu ane kuenda upenyu? Ungaziva sei kuti murume akuroora uyu ane kuenda kumberi? Baba Isabel ndinofunga kuti zvinogona kunetsa. Dzimwe nguva ngatinamatei kuitira kuti tiratidzwe naMwari vapindire. Munhu wauri kugara naye uyu ane pfungwa dzakaita sei? Kumberi zvichaguma papi? Ichokwadi. Nokuti unenge wadanana nemunhu 6 months muchifambidzana wotona kuti munhu rega ndikande pakicheni. Asi hausi kuziva kuti munhu iyeye ane pfungwa dzipi. Ya pakaipa. KB na Bozho mutemo wakagona vanhu mukati. Ndinonzi mufundisi Mavheneke ndiri muCBD takachibata chimuti kuti dzvi. Kupisa kambowa kanonziko tsamba ndinoiverenga kubva kuBoys of Thunder Bozho Ngora. Vanogona. Yes. Vanotsudzura vakomana ava. Ava tsamba ndoiverenga. Ini ndoimba bhesi mimba 10. Aiwa kana auto. Imi mimba 10. Tsamba. Ayo munokanganisa nziye varidzi. Tinotenda Zimbabwe 22 minutes to 12. Ndopafika nthawi pari manje regai katimbobheja magreen kuti tiwine magreen. 11 minutes past 12. Yes, Zimbabwe yadirwa huchu uluju kupela. Chinenge chakachaya kapa boss zvemunyati Swisha Business Center. National FM versus Radio Zimbabwe Clash of the Titans. Takavapedzera kudhara. Radio Zimbabwe kuita tani nkutatarika basi. Iwe unozviziva. Wokofa. Akatapwa kare. Maitatenda munapo kana kuti Abigail Muguta kubikita devure renji. Kuti uzive Bozho naKanyemba kuti murume kana kuti mukadzi uyu akamira pachokwadi zvinoda munamato. Ndisikuresera ukati nashe munapo neve kwa Muguta kwa Murambinda vakachibata chimuti. Yes. Pana mailitsori paDZ vari kuti izvo izvozvo hongu pane madzimai vanogona kuita utsotsi kwete varume vanogona kuita utsotsi vari mumba, asi vese vakaita utsotsi mukavatarisa havana kwavakazoenda. Ichokwadi. Mupenyu hamudi chikiribidi. Famba straight gwara chairo. Ukaita zvinhu zvako straight unoona uchibudirira. Chimboonai kune vese vane mabhizinesi vakadaka kuita shortcut. Chii chakaitika? Ichokwadi izvozvo. Vese vakada kupinda mudzimba vachinyebera. Mukazovaona izvezvi unodemba kuti vakomana unenge waita zvakaendwa iko zvinozvi vamwe vakurarama. Pawanga ugere iwewe pari kurarama mumwe munhu izvezvi. Zvakanaka wakutonofugama ikoko. Wauda kukumbira kuti udzoka hazvichaiti. Unoita musikana webasa ikoko. Good morning KB na Bozho. Ndinonzi baba Alice paBohera. Ndakachibata chimuti kuti dzvi. Mainosta vari kwere nai Bozho.
maino savariko pane zvakaitika zvakazonyanya kuna maino at least kwamuri zviri nani Cape Sirati ndimuliwa United ichibva yawina plus hamuna ziva zvakaitika ka line-up yakaiswa ka tinokasira kuda kuona isusu kuti taakutomhanya stereke okay takazoita umwe wafana wakambomhanya zviri muground kupi kwaikoko kuground uko line-up yetimu ipi tauda imamuizire timu inogona yemunyika yezimbabwe tikambotafana wambomhanya wambogita experience tichifungidzira kuti kachiefs kadiki ka aiwa saka ipa makatodherera asi kurohwa makatorohwa kurohwa takarohwa izita manje mainosobva kuti Cape United kuti ndimuliwa Liverpool kudiyewa zvinoita zvakanaka nezuro ndakasangana naye anonzi Samuel Nemhota anowanika pambari pamusikapo pamatapi saluni kunaiwa ikoko apo ndizuro akasangana naye kuti yarohwa achibuda murufaro haana kuziva kuti chikopedza kukwidza uri kuenda pamutero akubulawayo ukukwedzeka parasura maita basa pamaridza songu anzi verengai tsamba yangu nhasi ibirthday rangu ndinonzi Constable Forichi aiwa mutungamiri wepamusoro nhasi kacheche Constable hamuna kuwanzwa kana mamakosa vana kupinda havagoni kutaura kacheche ndizvozvo kachirumbonyamwankaka happy birthday Constable Forichi aiwa kurai munyasha nevese vane mabirthday nhasi hanzi ndinonzi Dadza Darlington Vochora pamazowe pamatola famu ndongoti nematambudziko kumhuri yese kwamatora nekurasikirwa nehama dzedu dzakatisiya ka same day my love namai no rest in power rest in peace nematambudziko Dadza Darlington Vochora pamazowe pamatola famu nematambudziko nekurasikirwa kana my love pamwechete namai no rest 17 minutes past 12 tiri kuyembekeza kakubwera kwa Rachel Chauke akangopita mustudio tinenge katakukotoka takuenda kakunyumba kapumura Paswell Kajawa pa Centenary parisekwa nhasi imwe nzvimbo iri kuda kachi road show inonzi Centenary mabatirwo ari kuitwa chimuti pa Centenary haana kumira zvakanaka Simba bhora ndokuti bhora yakadzima mavhiri avaira kuti ndinonzi Poka Njuti Dhedhi vaAngel mukwasha wakamatevera paBorodale Simba bhora yakakonzeresa mudiwa hudhu ango nezuro ndakangonzwa kuti kanzi ndo chichocho chokwadi kudyiwa neSimba bhora veScotland nemaplayers masters ese atinawo nemaresources ese atinawo kati wakani mudiwa hudhu ndosaka Simba bhora iri muKasolaga Premier Soccer League ndosaka dzakasanganiswa nekuti hapana anoziva ichawina dai kune inowina yaingogara yangopiwa trophy kudara and iyo sure Scotland ngaigadzirire gore rino but pane zvavari kunyarawo pane timu yavari kunyara kungogamuchidza ndeipi Caps akara Sande mune Dynamos aiburuke futi paya aiburuke payakawirapo Sande mune Dynamos aiwa wakapedzerwa nehuku aiwa tiri kupedza mukoma KB pana pandire chiziso chakakosha nhasi kuseni uri musi weSunday message yanezuro 2026 ndakwira kombi Honda Fit white ndichipinda mutown saka ndakwirira pakamfisa shops ndichipinda mutown ndaburukira paJoiner City ndanga ndine mabag angu anokwana kuita mashanu 5 pandaburukira ndabatanidza secho yemuridzi wemota ranga riri kubhutu secho iri rine mabhuku 7 nefull uniform yesupport unit nemapeni nemakeys mabhuku aya akanyorwa kunzi Godfrey Mabejka saka kana paine anomuziva please ndibatewo panhamba dzinoti 0782 285 190 0782 285 190 atore zvinhu zvake aburuka nemabhegi but mune uniform yechipurisa irimo mukati imomo aiwa katinotenda pane vachabatsira mushure mekunzwa kachiziviso chaverengwa naBozhongora Bright Mukuzunga ari paHaydon Park akabata chimuti tiripo ipapo takatsigira ndinonzi John Yekesi kwa John Rore apane basa John Yekesi kwa John Rore riri bhora ku left back kuna John Yekesi ku right back kuna King Mabos apana anobuda Constable Forichi coach Amaiwe
ziri kuita kudiana, ziri kuita kunyangutana. Ulikolobetse rorisanyi makawani zikanzika nyamba na bozho mukabdzidziwa ndipo kuti motikari yangu impita rini magiya kana ndiribe kupata chimuti ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana. Ane kombi yakanzi live wire inoplaya Highfield kuwadzana. Hanzi kana ndisina kubata chimuti magiya anonetsa kupinda. Albert Dzakatira maichido pa Epperton Park vakachibata chimuti kuti dzvi. Hanzi takachibata chimuti dimbare siyana inayo. Siyana ina Dynamos ndi maichido pa Epworth. Atidika kuti irowe itibombeka asaka muri kuti muri kurohera ne Dynamos. Aiwa isusu isatidzore tsimbo. Dynamos kuti kungura Dynamos waita mbiri. Okay. Muzimbabwe kuna Dynamos. Timu ngura Dynamos mu Zimbabwe. Yeta mbiri. Samulota muda kuti mbiri. Mbiri pamusoro pembiri. Izvo ndisi tine mbiri ka. Maidenzo pa Bloomingdale takachibata chimuti kuti dzvi. Pariseko pa Bloomingdale nasi maidenzo hanzi naniko. Macho mataniko KB na Bozho ndifarisira ukaliti nashe charumbira pa Barapate. Pa Barapate. Mushandi uyo akabata isikunzwika li tinashe charumbira ari kupi pa Barapate ndipapi ko ipapo. Okay, ndofunga akaterera tinotenda. Okay, KB na Bozho hanzi kudini ko KB na Bozho musikana uyo na boss vake vaifana kakutongerwa life in jail nokuti vese vakasangana varoyi havadi ku anzi kunzwirwa tsitsi mani ndinonzi Mama Kiki pa Epperton Park ndokumbira ukamudedze zita remwana wangu kuti Kiki katatu. Kiki pa Epperton Park po rikiti vo. Tinotenda 25 minutes past 12 ndo pafika nthawe pari manje Papa Isabel pane chimwere chamungangoda kungopedzisa nacho icho kwadi muri Zimbabwe wamugaseiko kana kuti wasora seiko. Mutungamire mapisa matungamire Solani ari kumapisa Alfred Mafredo made kufamba Boniface Mujongondi kwabula wayo hiti muziba kumeta kwabada chimuti wamugaseko chora munefenyura mafumbidzo hana sense yakuliba wamugaseko Alice Chimbwede chibuto kwabada kuti kwanzi tiri kwenda nacho wamugaseko Cecilia Banda pamkana butsu hiti muziba kumeta chimuti wakabata wamugaseko Sabu kukaramba kunoza chimuti muri kufamba nacho makachibata kuti kwanza ndichisiye wamugaseko Sabu kukaramba famba inacho muri ipopo paka Bikita mashoko Bikita chiri kuti tani kune murume ane mukadzi wake ne mhuri yake. Yes. Ane muning'ina wake akazvitakura. Murume ane mudzimai ne mhuri asi ndiani ane muning'ina akazvitakura. Murume kuti mudzimai iye sekuti inini ndine muning'ina wangu ane mudzimai wake akazvitakura. Okay. So mukoma vanoti muning'ina ane mukadzi akazvitakura vane umwe mwana wavainaye first born yawo. So mainini vakaenda kumba kwa baba mukuru nemwana first born kuda kunosiya kumba kwani kwa baba mukuru ndobva vaenda ikoko. Vasvika ikoko ndobva vasiya foni mumba mainini ndobva vatorana nani na maiguru vachibva vaenda kwavakaenda. Vaenda ikoko anditi vasiya mwana wavo first born mainini. So mwana ari kuti ndoda kutamba makemu pafoni ya mama vake. Bamukuru wakati no problem chiunza ndikuvhurire foni ya mama vako ndikusiya uri kumakemu. Murume nemudzimai vakaroorana. Yes. Asi murume ane muning'ina ane mudzimai akatakura vamwe nevamwe vari kumba kwavo. Mainini yes. Vachibva vaenda kumba pamukuru na mwana wavo ipapo akazvitakura. Vachibva vabva pamba na maiguru yes. Vasiya mwana nefoni anditi yes. So mwana udatemba magame pafoni ya mama vake. Okay. Right. Bamukuru vakuvhurira mwana magame kubaya kako vari pakati pekuvhura message yabva yapinda. Message yakapinda mufoni
Zimbabwe yamainini ndiri kuzama kuti tinzwe tese message iyi nenzira yenhepfenyuro yevanhu vese. Message iyi iri kuzama kutaura kuti tichakwanisa here kusangana pazuva ranhasi kuti tiite zvatakatida kuita. Asi nyaya iyi yaive yokusangana kwemurume nemukadzi. Okay. Iri message but yakanyorwa nenzira yemashoko asingatauriki, asi ndiye kusangana kwevanhu murume nemukadzi. Mukoma bankuru vachibvaona message, vaona message iyi ndobvavhurira mwana mameseji zvavakaita manje ivo ndobvatora foni yavo ndobvavasendera mufoni mavo, vatora mufoni mavo ndobvavavhura meseji mufoni yamaiguru mainini ndobvavatora piki rekuti zviri kuonekwa kuti meseji iyi ndiri kuiverenga mufoni yerudzi guru. Okay. Ndobvavatora kamera video rekutarisa kufront vachiverenga meseji, nekuseri kwefoni vachitora meseji, ndobvavatora zvakare screenshot ndobvavashendera mufoni mavo vachizama kuita zvese zvokuti zvizooneka kuti zvabuda ndobvavachengeta. Mainini vatsoka ivo pavakaona meseji ndobvavaidelita. Mainini aiwa mainini havasi vakadelita. Okay. Ivo baba mukuru pakapinda meseji vachibvaidelita mufoni mamainini. Okay. Ndobva ivo vasara nemeseji ivo nezviratidzo zvokuti vatora foni meseji iyi mufoni yamainini ndobva vanyarara. Mainini vauya ndokuwapa foni, mwana achibva sara semwana wangu yakuzosiya. So bankuru kozvino zvavari kuti ivo Zimbabwe zvandakaona zvini zvoti mainini nemunhu uyu vanototamba vese vanodanana endi vachisvika pakutoita chivi chemurume nemukadzi. Apo vakazvitakura. So nemeseji iyi ndibvunze mainini here, ndiudze munin'ina wangu here, ndofana kuita sei? Ndechikupi ichi? Pikita mashoko. Vakaziva here namba yakatumira meseji iya yanga yakasevhwa? Vakaichengeta. Yakasevhwa here namba iyi? Aiwa ina kusevhwa but vakaichengeta neprofile pic yemeseji, pakava meseji yachona profile pic yemunhu wacho akatumira meseji zvakare vakabvaitora zvakare. Okay. Vanayo kunze kwemeseji yakapinda mwana achitamba magames pane here mamwe messages anga aripo pamusoro kuratidza kuti vanhu ava vanotaura vese? Anoratidza kuti kana kuri kutaura vanotaura but ikapinda inodelitwa. Ndiyo yega meseji yanga iripo yakatopinda akabata, yanga isimo but meseji yakapinda akatobata foni achivhurira mwana kuti amutsvagire magames. Mazuva ano tinoziva kuti mafoni anenge ane mapassword. Foni iyi yanga isina password here? Yanga isitorine baba, yakatosiyirwa mwana akatosiyirwa achitamba achitotamba but amina kuti akaenda kupi nekupi kuti achidzokera kwekwe achadzokera. Saka bamukuru wangu achidaka kuti mwana adzokere kumagames, atambe kumagames dhuma nemeseji. Aunza nyaya ndibankuru ari kuti tani ndiite sei? Mainini vane pamuviri vakazvitakura meseji ritotaura kuti vanhu ava vanotosheya, vanoita zvese zvinoitwa nemunin'ina wavo semurume nemukadzi. Mati meseji yanga ikanzi kudini? Yaitoratidza kuti nhasi tichakunda here kusangana tiite zviya. Inini ndiri kuzama kuigadzisa but yaitori direct message inotaura nyaya idzodzo. Munin'ina wemukoma ava ari kupi? Ari mudzimai uyu? Ariko kupikita koko. Okay. Zvakaitika rini? Zvane 3 days zvaitika. Saka kuti mainini paukatora foni havana kutomboziva kuti meseji yapinda, yakangoverenga meseji ndokutora sezvinodiwa ndobvatirita. Zimbabwe munoti kudiniko neichi? Rachel Chauke apitira kamustudio ndo chatofana kutanga nacho mangwana. Chimbochidigestai, chimbochifungai, chimbogarai nezvacho tobva chatachisimudzira kamangwana patichodzoka kapachimuti naura za 9 o'clock. Alaivo iwe sabu kutamba oga paMB Transport arachipata chimuti ngaudze mufana wake because pamuviri apo anogona kupasire pemunin'ina wake ndinonzi sabu kutamba oga paMB Transport. Atamba oga atenderereka. Yakaribeje siti murume uyu vanhu vaizara mukati ende makore acho vakasingadzoke. KB Nabhosvo chingosvika ina 1 ndini ndadaro ndinonzi Rasa Chigarira ari kupiko?
ndoverengere message verenga ukova kevi. It's okay. Dzungu rine Caps United so kokungoti wiki rino matimu mahombe hanzi takaridzwa inini zvangu mudhimbare toonana kuground musi weSunday. Ndinonzi Joshua Mazadza mukomana wechidhindo nganganga paBorodale paWichdon. Dzungu rine Caps United so Ini zvangu ndanyarara. Okay, sanganai kuground musesandiko sanganai kuground mupedzerani na 4 o'clock. Isu National FM tinenge tikupai live mutambo wacho kune vese vasine kuenda kuground asi huya uzozvionera wega. DNA test apo ngaudze mupfana wake ndinonzi Proper Heathcliff pamajecha paNewman. Panoti DNA test kapa ndio zviri kutaura po paHeathcliff pamajecha paNewman. Amarizatsi anobuda ema-DNA test. Kona iwe podumba pabhindura chianiko hanzi Caps tokurova ichete ndinonzi podumba ndiri pabhindura. No problem. Zvakaitika kumashure zvinoratidza vakawanda. So far tisiri pamusoro tisine mbiri yekurova vanhu. It's okay. Sine masofa panze icho ndinonzi maichamwa paVonabo clinic paGlendale. Babaisapo izvi ndochatanga nacho mangwana. Ndochekutanga ichi. Chisi chimuti achibara kuti paka. Golden Valley. Nyaya yandoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe ndakaitaura nezuro. Nyaya iyi yakaitika mukati meguta reHarare asi wandiri kutaura nezvake anga ari mukati menzvimbo inoshevedzerwa kunzi Golden Valley ndiko vanobva mukadoma. Kwakaita hama yavo yakatumira mashoko kune vehurakama nekurarama navo kuti aiwa ndiri kusvika panguva yekuroorwa ngatichiunganai mukati meguta reHarare. Baba vakabva mukati meGolden Valley vakabva nevana vavanikwana kuita ivo vatanhatu kusanganisira amai nababa varipo ipapo vachibva varipo 6 vachibva vasvika mukati menzvimbo yeHarare ndokuenda munzvimbo yavainopembera vari kuita basa ravo. Asi panga pakaungana vanhu ava vanga vakanyanya kuwanda ndeverudzi chikonzero. Pane mwanasikana akaenda murudzi akagara kunze kwenyika ndokubva azobva kunze kwenyika aine mukomana wakasangana naye kunze kwenyika ndokuya vachiti izvo vakuda kuti vasvitswe panguva yekuti vabatanidzwe mushure mekuroorana nekuti vanga vasangana mune zvakanaka. Right. Pane mwanasikana ane 42 years anove ari pachikwata kana kuti mhuri yakabva kuGolden Valley. Ndoda kupupura mushure mekuona kana kutarisa maziso edu ukatarisa chinhu ndivada kuudza kuti chinhu chakanaka icho hachiite zvichienda nekuti iwewe uri kuzviona sei. Kwazoita chimwe chinhu chokuti munhu wese anoti ichi chakanaka. Right. Nyaya yandakutaura panapa ndiye murandakadzi ane 42 years anova akabva kuGolden Valley nevabereki vake nevekukama vake. Nguva yaitenderera ari pamba apa paitwa mutambo apa anga ari pedyo nemusikana airoorwa vairatidza kuti vakura vachiwirirana kana kuti vanonzwisisana aishidzwa padhuze vachimbomira padhuze kana kuti aiwanzofara aine vanhu. Nguva yekuti vanhu vakusevwa chikafu vanhu vaitaura nezvemwanasikana uyu. Panguva yaitaura nezvemwanasikana kuti mwanasikana uyu akamira kade vachipa makomenti zvichienderana kuti vari kumuona sei. Ndichitaura inini ndinoti nemaziso angu ndinoti munhu kwaye akazvinakira. Right. Vachitaura kudaro vanhu vakada mumwe munhu wani akanga aripo ipapo akati ndiri kunzwa vanhu vakawanda akafanira achifamba vanhu muri kumutarisa kana kuti munosara muchitaura nezvake. Regai ndikokuudzai munhu wamuri kuyemura wamunhu wamuti akanaka asi tikada kumubvunza ipapo muchanzwa achitaura mashoko ekuti zvamuri kutaura hongo but atori nenhamo iri paari yokuti kunyangwe ari pano ndiwo ari pano chete asi achibva pano anotanga kuchema nedambudziko rainaro. Hey, munhu aitaura mashoko aya kuti muri kuyemura musikana uyu asi ane nhamo iri paari munhuyi munhukadzi. Okay. Saka achibatsira kuti akanga dudanwa ari paukama apa asi ukama hwake hwakafanana kuti ini ndikaroora ndinogona kuroora mwana wangu kwaachaenda kunoroorawo obva aita muzukuru vazukuru ivavo ndio zvanga zviri munhu uyu. Ukama hwake ndokuti kunyangwe pakada kurongwa chikaranga haadaniwe chero akashayikwa hazvina basa asi iri hama. Okay. Zvikanzi muri kutanga dambudziko rei zvikanzi munhu uyu ndikataura inini regai ndimushevedze ndobva mushevedza. Zvikanzi vanhu vese kutaura nezvakwavo uri mukadzi akanaka uri mukadzi akaita sei zvakamira sei. Zvikanzi vanhu havatozivi ndiro dambudziko achibva tanga kutochema. Dambudziko rangu ndire 42 years but pa 42 years handina kana mwana.
kwete kuti zvinoita kuti ndive ndite mwana ndikushawa ndiruzwana ndatozama izvezvi varume vandakagara navo semurume nemukadzi kutopinda mumba ndave ne11. Baba Isabel, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ichokwadi ichocho. Iye musikana uyu paanga achiti ndine dambudziko, pane here kwaimbofamba achiudzwa kuti pane munhu ari kukonzera kuti usabate budzi maoko? Aitoudzwa kunzi iwo pane vanhu vakakugangira, asi kuti vataura kuti ndiani kaundizvibvise vaikundikana. Kwaakafamba iye achiti ndauya kuzobatsirwa, hakuna chaibuda. Okay. Saka zvikanzi nevanhu imi mihora iti mazona hama dzake dzikapupura ichokwadi. Uyu muningina wake uyu ane vana vakati, uyu muningina wake ane vana vakati, avadiki kwari vane vana vakati. Zvikanzi alright, asi nyaya iri pari ndiye kuti izvo uyu mwana uyu izvezvi mumazamu make makaiswa zvinhu zvakafanana nemazino. Mazino anobva murume munhu aya, but ndoda kuratidza kuti mazino aya anobviswa. Ndobva zvanzizvo zvatakuita panapa tinenge takukanganisa mutambo uri pano. Zvikanzi ayo nevanhu kunyange mutambo uchiitwa but zvinhu zvitaurwa pamunhu kwayo waupenyu. Right. Tinokuda kuti kana 5 minutes sirapo chete ndobva waenda paside. Zvikanzi bvisa bra. Ndobva bviswa bra. Ndobva abatwa minyatso. Achipedza kubatwa minyatso maoko pachisara pachitoonekwa kuti pabviswa chi mazino. Zvikanzi aiwa musikana uyu akatamba nevanhu vakawanda izvezvizve haatosarudzikana kuita sei chaari kutsvaga mwana chero mukamubvunza kuti zvirwere dzitori tsitsi dzamari kuti musikana uyu asarware nezvirwere zvabonde. Nekuti ari kungoti chero zvazvaita chaari kuda mwana ende akapinda pakati pevanhu especially muchinzi mwana wanhengi uyu munenge muchitomushungurudza. Right. Munotaura mashoko. Memuchimushungurudza. Saka iko zvinozvi pane chinhu chiri paari but chakaiswa kusika rudzi rake. Vose vari kutamba nawo achifunga kuti varume vake avazi varume vake ndicho chinhu chakaiswa pasika rudzi. Chinhu chinongobuda kunze kwete kubva paari, chinobuda kunze chiri panyama dzake chichidzokera mukati mudumbu, chichinyura kubuda kunze chichidzokera mukati, asi chiri maari. Chinhu ichi chakaiswa paari, chakasereketwa. Zvikanzira kuti ndichibvise but azviite kuti ndibate nzira dzakafanana naidzodzo. Saka zvandakuita panapa ndezvekuti izvi zvikubvisa kwandaita mazino aya vamwe vatoshovedza kuti pamwe anga ari maoko handichadi kubata ndauda kushandisa imwe nzira nokuti nzira dzokubvisa zvinhu muvanhu dzakasiyana. Ndobva aitirwa zvakaitirwa zvikanzi ipai mwana uyu amwe ndokutanga kurutsa. Akarutsa nekuchaya kusvika pakuti munhu uyu veduwe musamupfekedze hembe ingomupfukudzai chinhu chokuti munenge muchimubvisa mukamufukidza kusvikira munhu anoita zvekuti baba vemwana uyu vakasvika pakuti izvo mandiurayire mwana one kudita kwaita mwana. Asi iye mubatsiri akazoshovedzera kuti izvo nguva iyi vanhu vangasikati mubatsiri nekuti munhu wese akakapfeka hembe dzake ari pamutambo. Akasvika pakuti izvozvi mukamuvhura ka munhu uyu azvimesa azvikanganisa but mukavhura iko zvinozvi muchaona chinhu chabuda chiri pachimbuzi chabudapo but igonye ritori nemambava kunotarisa kudaiso kuona pane gonye. Baba Isabel, mwanasikana uyu anga auya nane kubva kuGolden Valley Kadoma. Mwanasikana uyu akauya nababa vake namai vake nevamwe vana 4 vakava vari timu rikona kuti 6 vese vanga varipo but pakataka kurwara mwana uyu kuneta nenyaya yekurudza baba vacho varishedza kuti zviri kutaurwa zvinoitika herezvi amati ushandiswa here tikanganiswa pati pana zvinhu zviri kuitika izvi. Vamwe vakashedzera kuti naye baba ingawani mwana ari kunzi ane problem ndiye wenyu ende chokwadi here kuti asi chokwadi here kuti mwana uyu ane 42 years haana mwana. Ndimi afanira kutomira kumberi zvikanzi asi hongu ndizvo but zvaari kutaura ka kupedzera vanhu nguva tiri pane umwe mutambo. Ndo pakazoburiswa paburiswa chinhu vakamhanya chiungana vanhu vachiti kune gonye zvechokwadi ende ruri kuratidza kuti rakatota rabva muunyoro wokuruswa but riri kufamba vanhu vacho vachitarisa nikuoneka vanhu vachitarisa. Baba vacho pavakazwa kuti ndinoda kuonawo vachibva vasvika baba vachivaona gonye baba pavakaona gonye ri ndobva vangononga gonye riya remarutsi ndobva vakaenda murume mavo ndobva vamedza ndobva vamedza. So dzikana baba veve tiudzei zvamanga mutira kuti gonye zvamamutira ndezvipi zvamaona panapa ndezvipi zvamaona zvakaita kuti vanhu panga paiswa mazino yangaputirwa pane chimwe chinhu achibva atorwa aiswa pamumba site nokuti vanga kutofunga kuti nemazino acho zvakare vanotora kuita sei vakamamedza. So vanzi wo ndo nyaya yachona. Vamwe vana vakaisa mufanano kuna baba mukuru nevazukuru vakada kubata baba vachida kuvarwisa kuti chii chiri kuitika. Yes. Koma chitora sei ingawane munhu chabuda zvakanaka kana chii chaikonzeresa zvikanzi hakuna chinhu zvamamuchidzwa zviri kupi ndinopenga here ndinomedza chinhu chakadaro inini pamaruva vakutoramba. Zvikanzi nemunhu uya zvikanzi hazvinetsi. So panga pane mumwe munhu mukuru anoratidza kuti kuna baba ava anotoiwo baba zvakare ndo vakamira vachiti musaita noise pano pana baba nanga kuzoshandirwa munhu asi tauya kumafaro ekurorwa kwemwe mwana. Asi zvondaona pano zvandogona kupedzana zvo ndezvekoti hama yangu ndine kwesi maka nayo
ine kumwe kurwadzika nekushungurudzika kwaaita pamusoro pekurapwa kwemwana. Saka nyadzi dzinogona kukunda rufu. Saka shoko kana muchirinzwa muchanzwa zvinorevei, asi tiri kuona kuti mubatsira musati mapedza. Nekuti chinhu changa chinzi ndo changa chishungurudza mumunhu kana chadyiwa nemunhu, iye achidyawo zvakare anofanira kunge ari murwere zvakare. Kureva kuti achazoda kubatsirwa zvakare. Baba ndo pakatanga kungoita sekuti hanzi vanhu ngavarare mangwana kubatsirwa. Mangwana achona pasisina pati. Baba vachaita sekuti vakuvaviwa, vakuita senge vakuvaviwa, vakutobvisa hembe, vakuita simba rakawanda vachibva vatanga kusungwa. Saka mubatsira chivashedzera akati, baba ava ndizvo vataura ndiri. Ndinogona kuvabatsira sekukumbira kwamaita imimi. But baba vaifanira kuti vapupura chikudziya kuti chii chikambengi chaitika pamwana uyu. Nekuti mwana uyu chokwadi chakanaka ndo vanga vachikonzeresa. Mwana uyu angasikabva akaita mwana zvakare. Nekuti vaisimbisa zvinhu zvavo maererano nemashandiro avakamboita mavakashanda. Mataura imimi kuti mubatsira akataura kuti kunze kwemazino akabviswa pamuviri panga pane chinhu chakaiswa pamwana chaikonzerekana kuti icho chaishanda semurume. Saka baba ava ndo vaishandisa gonye iroro pamwanasikana wavo. Ndo vaishandisa gonye pamwanasikana wavo. Hazvina kutozombodudzirwa zvakatoonekwa zvega kuti ndo vachiita. Saka pakatorwa gonye vakarimedza iri zvikanzi aiwa nevamwe kana riri gonye raikonzeresa rikapinda zvakare mune mumwe munhu anditi rikapinda ndoparinge rakushanda zvikanzi kwavari cheta problem. So kurwara kwanga kuti baba kunasinge munhu akupenga munhu achivaviwa chiita sese zvikanzi zvatanga pavari. So mubatsiri uyu mai akabva ati aiwa munofanira kuti muwane chokwadi. Saka pachokwadi ichi manje mubatsiri achibva ati nemusi weSaturday ndo panosazodzoka tobatsira baba vanga batsirwa sei. Saka taura kune kwatiri kuti baba mhuri yese yakadzokera Golden Valley. Baba voga ndo vakasara kune hama yavo inonzi baba iri mukati meguta reHarare. Musi weSaturday ndo pavari kubatsirwa ende usheshedzwa zvakare vamwe veukama kuti vaite sei. Asi patori nevamwe vana vaitoshevedzera kuti izvo vasabatsirwe ngavasiwo vakadaro kana zvinhu zvaikonzeresa. Saka uyu ari kuti aiwa kuti muzive kuti ndizvoka baba vanofanira kuti vapore mwana wopora vese kana chinge vapora mozotanga kuona kuti zvaikonzeresa ndezvipi. Asi baba vanozozovanzirwa ndo vaikonzeresa iko zvinhu zvavachatauriki navo nekuti munhu akutorwara senge munhu akurwara nenjere vakatanga kukwenya dzimwe dzenguva munhu ndosvikapa kutomuti chirege kukwenya apa vanokwenya vachiramba vachikwenya kutodzika kuita ronda pachibuda ropa vachingokwenya chete zvavari kuita vachazvizivi. Izvi zviri kukonzerwa negonye ravakamedza asi rabatsirwa kubva kumwana. Gonye ranga riri menyu richitofamba kutofamba pamusoro pemarutsi kudai zo vakasvika kunokora nemarutsi vachiisa mumuromo. Vakazviitirei? Amen. Pane here pawakazviita apo pawanga vachiti manga muchiti mimi mubatsira anobatsira chii chaitika ipapo pawakatora vachimedza gonye? Pane here akavabvunza kuti mazviitirei vakadavira? Nguva ivanhu vakatanga kutoshamisika nekuvhunduka ndicho ende vakatora gonyero vachitobva pane vanhu zvinhu zvamanga muchitaura zvanga muchitaura ndezvipi makonye acho ari kubuchiwa wati ivo vatomedza vatobvisa kuchapupu vabvisa kumbowo. Pakaipa muri kunzwa Golden Valley Kadoma munoti kudini konacho iri hama yako baba nyakubereka vakakusunga kuti usarorwe usaite mbereko usaite kamwana wabatsirwa baba vachibva vatora gonye ravanoshandisa vachibva varimedza izvozvi vari kurwara. Asi mubatsira kushedzera kuti kana muchida kuti ndivabatsire ndichavabatsira asi vanofanira kuita sei kuti vapupure. Waita sei? 0773238096 nezuro makataura kuti nyaya iyi yava nenguva yaitika handitika baba ava vachirwara kudaro musikana uyu zviri kunzi mukufambidzana kwaari kuita nemukomana wake pane zviripo zvinofungidzirwa kuti zviri kuitika nekuti musikana kuti za 3 months musikana waishizira kuti iko zvinozvi ane mwedzi yakadarika yaanofungidzira kuti ane pamuviri. Tichimubvunza kuti muzive kuti muni pamuviri munoenda kuzvipatara kune zvitengeswa kana makemesi zvinokuratidzai kuti imimi mani pamuviri zvikanzi andisitomboda kutesta chandiri kuziva chinhu chekuti izvo ndazotesta ndakufungidzira kana 5 months to make sure kuti ndozvandavera. Asi veukama manotora nayo tiri kwanzizo tichimutarisa tichiomuona akutoredza kuti munhu uyu akutoredza munhu akazvitakura. Pakaipa muri yeZimbabwe machinzwa chekukadoma Golden Valley munoti kudini konacho? Tumirai text message kana WhatsApp message panhamba dzinoti 0773238096 kota pasi 11 ndopafika nthawe pale manje tiri mkati machirongwa Bhoshongora segment Real Savings and Credit. Charemera dzidzi mukoma KB ndine nyaya yepagutu. Kwagutu ndakabhotaura nyaya yekunyanya kubiwa kwemombe yange iri kune zuro mahwani. Vanhu vanotatsike kuba mombe vaya vanobva vauraya mombe dzenyu vobva vadzivhiya votokusiyirai zvimwe zvokuti munonyatsora kuti iyi mombe yakafa pandi yangu. Yes. Nezuro vakabva vachibva vauraya mombe
dzinogona kuita 4 kana kudarika, ndokubva vapakira nyama dzavo mumasaga, ndokubva vakanda mumota vachifamba nemotokari ichibva yafa. 10 oro shiwiri binifu wakachiwemba kiminika. Right. Mombe yafa, mota yafa kudaro. Vanhu vai vanoti mota yafa. No, patakamira pana pamota yakafa panogona kuuya vanhu. Saka nyama iyi nekuitwa kwayo uye zvikubuda kwezuva munhu wese akabirwa mombe anenge ataka kutofonda kuno mombe dzabiwa kuno dzabiwa isi tikazoonekwa tine nyama zve zvakaoma. Kwakutora masaga aya mombe inyama aya vachidhonzera makwenzi mota yakafa. Vanhu ndokuzoona mota udaisi vari kuona nyama pamota hapana vanhu nezuro vakaswera neusiku vakachengeta mota. Saka parizvotamira kuti pane varidzi vemota here vakazouya asi vakasati vauya asi nyama yanga iriwo masaga omakwenzi. Baba Isabel, papa motikari dzese dzinofamba mumugwagwa dzinenge dzakarejestwa handiti ichokwadi. iyi motikari iyi ine number plate yakati ndiyaBoshongora. Yes, ndiyakanyemba Bosch. ichokwadi. Kana vasina kuiziva vanongofonera chete kunorejestwa motikari handiti. Yes. Obvanzaiwa motikari iyo ndeyaningi. So chamirira kunzwa chekuti achati aiwa hongu kufa kwayaita tisu here tiri pamochite nemasaga aya kana kuti yangu yafa yakazvivirira apo unenge wahaiwa. ndechekupi igutu kwagutu Zimbabwe. Unenge wahaiwa pane basa raita sei? ndo chinonzi chadzunda. Ndakamboudza kuti chino chadzunda unenge uchifamba nemotokari yako nyowani ichangobva mukati mekuburwa mukati mekubvisa maplastic paper injini ichizvinzwa wobva kuti 20 km per hour wobva une katsuro kabuda musango kari kutowedzera speed kutogepa kutodarika mota yako wobva kuti ndingasiwe netsuro wobva kuti mafuta 60 km katsuro kari kuwedzera 80 km per hour katsuro kari kusiya mota 100 km per hour katsuro kari kusiya mota 160 katsuro kakuita seke wakuda kunokarova. Nguva yekuti wakunyorova katsuro about 2 meters apani kuti wakunorova katsuro wobva waona zvako mutumba wenzou uri tozvibatsira uri mutara. Nguva yekufunga kuti wo haizi tsuro inzou pa 2 meters nguva iyoyo ndonguva ine vakomana vane mota iri kwagutu. Amai apa mapurisa vakatoziviswa. Aiwa kupapi pacho 11:15 regai timbotengesa uonekadzano. ichokwadi muri yezimbabwe. nyaya ndinaye pano ndoda kudzidzisai ndekuti muri yezimbabwe nyaya ndichataura pana panyaya dzisiri kupera ndine nyaya yekugokwe yepamba pari kungotsva zvinhu patova nezvinhu zvinokwana kuita 4 zvatsva ipapo ndokuzotsvaka neronde zvimwe zviripo pambapa. Pane mwana akamborumwa nenyoka akasvika pagumurwa chigumwe kwozoita mwana zvakare akabva aroora kudaro nguva yaanosangana nemukadzi zvakavanzika zvese zvinodzokera mudumbu. Ndobva papapo baba vepamba apa vakambowana zvakare pamba pavo pamubhedha pakarara chimbwanana chakafa asi chisina matombo mudumbu. Chabviswa nani chapinda nani. Izvezvi vagari vemunzvimbo vari kuenda vachipa rubatsiro but pavangosvika vakapa chibatsiro chete zvinhu zvicho zvapa rubatsiro zvobva zvatsvawo. igokwe Baba Isabel, asi nyaya ndiri kutaura iyi akadzi kekutanga kuinzwa kuti yaitika kugokwe chete mune mayakawanda mayakatitika zvokuti hembe dzaitsva moto uchibuda muwadhiropu zvinhu zvichitsva vanhu vakasvika vachida kubatsira nehembe kana chikafu chichiita se chichitsva. Asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti pese panenge pazopera moto uyu panowanikwa paine mechisa bhokisi remechisa rakazara rinenge riripo risina kushandiswa kuti rabva kupi hapana anoziva. saka vari kufamba here vehukama even ivo vari kusangana nedambudziko iri vanzwe kuti chichiri kukonzeresa. Ndo patisati taziva kuti pavari kufamba vari kubudise icho chichokwadi chekuti vanhu vanofamba ichokwadi chekuti hakuna munhu anosangana nezvaasingagusikani nazvo oramba akanyarara. Saka vari kuita sei vari kufamba asi zviri kusanganikwa nazvo harisati tapiwa. Asi dambudziko riri munzvimbo riri kutochema nemunhu wese nderemoto kuti moto unongeri kana wabaka wopisa dzimba vanhu vakauya nechikafu chacho chichiri kutsva. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika. Zvinhu zvichitoitika izvezvi. Zvinhu zvichitoitika izvezvi. Zvakaoma chokwadi. Zvakaoma dai varipo dai mukataura navo vari kusana nedambudziko kuti pane here kwawakambofamba kune vabatsiri kuti vanzwe kuti chii chiri kukonzera ende vabatsiri vari kuti kudini kuburikidza nedambudziko iri kuitira kuti vabatsirwe. Ichokwadi mukomagebi chandiweziva nechekuti ndakaenda nzvimbo dzinodarika 16 dzandakaona dzaita zvemoto. Zvimwe zvaikonzerwa nevaridzi vaizopupura kuti ivo vane zvavakakanganisa. Zvimwe zvaiitwa nevaikonzeresa kana kuti mumba mune vanhu vaviri mumwe nemwe anenge akabata zvake zvichizokonzeresa. Asi zvinoda pachena kuti munhu ataure
ataure iye pachake kuti ini ndakabata kubva pa kusvika apa soongorora kuti ndizvi zvikuburitsa here neimwe nyaya yamuda kusiya ndataura izvezvi kunyora kwakaita magrade 7 maresults akabuda mukobakeni namba isati yapiwa maresults inogona kunge iriyo yakawanda kudarika vana vakatora maresults chikonzero nemitemo imwe iri kuiswa muzvikoro asi vabereki vari kuti hatisi kuziva pamwe ndiwo mutemo waveko zvimwe zvikoro zviri kubuka zvichiti izvo pana paisiso pada kutengwa mota yeheadmaster vana vakwanisi kuti vapiwa maresults vasati vasiyawo mari iri kutengerwa headmaster mota pano pachikoro paroda kutengwa bhazi mwana haakwanisi kubva panapa nekuti achadzoke asina kusiyawo mari kutenga chibhazi vamwe vari kunze $20 vamwe $15 vamwe $40 ekuti patengwe bhazi rechikoro saka kana musati mabvisa mari iyoyo maresults hatisi kukupai pane here mari yakataurwa kuti inofanira kubviswa nemwana wese and mari iyi yakataurwa pachine nguva here kuitira kuti vabereki vazive kuti ndo zvichaitika no imari vatosvika vachitogamuchira shoko iroro vaenda kunotora maresults tine urongo hwebhazi pano saka mwana wenyu akatora maresults akaenda achawani kuti achatowana kupe saka izvezvi muchitora maresults enyu chokutanga kubvisa mari echi vamwe vacho vakabhadhara maschool fees avo vakunotora maresults vachibva vanzizvo muri kuzviziva here kuti school fees mamusati mabhadhara nekuti mari yamakabhadhara iya takaisa kubhazi saka tangai mabhadhara school fees mungaziva here kuti zviri kuitika kupi zvinhu izvozvo zviri kuitika muharare mune 3 zvikoro kunze kweharare kune zvikoro zvinodarika 7 right izvezvi kutaura kuno kwatiri kutori nevamwe vana vabereki vatori panemwe chikoro izvezvi havasati vapiwa patori nenoizi izvezvi regai tozokutsvagirai kanhamba nhamba yokuti munokwanisa kakubata dai tazivako kuti inzvimbo ipi nokuti takapiwa manhamba emaschools inspectors right enyika yese kana kuri kumufakose kana kuri kuglenora kana kuri kuantananarivo Heathcliff right asi changotsvaga number 1 kubva kuministry of primary and secondary education yamuchafona kuitira kuti mubatsirwe panyaya yemaresults iyi kuti muri kuenda kunotora maresults mobvanzi hatikwanisi kukupai nokuti pane mari yebhazi iri kudiwa ende mwana kuti atsvage nzvimbo panodiwa maresults right saka uchimizikana maresults akabatwa ipapo neupenyu hwemwana kuenda mberi hwakatobatwa ende makutokanganisa kodzero dzemwana kwanise kukadzi kodzero dzemwana KB Bozongora ngatipewo kanyaya yekwedu kumufakose yeboyfriend yakaponda vana vegirlfriend I think even iwo moms vanofanira wakakumbobatwawo mbichana nepolisi nenyaya yenegligence ndimosoka timu rangu iri lapsus yangu maideni bladeni vacho Dorwini Deofen Jaden Braden vavakidzani vedu maikambanje Beni na Berito vechere pana Lighton apo Kitasi wechipi airtime pa red container ne boys rese riri pari Dr. Nephias Chimboa Ivika Kono ne mupfana wake Beatrice panakafudza mombe apo Leo wemududu bike ne timu nyanzi yese kunyanya Cynthia na Hudson Kampina ndinonzi Dumisani Ngwenya mufakos area jeipa mabaskoro pasamurio apo ndichiti glory Manchester United baba Isabel tiri kukumbira oka namba dzemubatsiri akabatsira kamwana kana uyo weku Golden Valley Kadoma right tinokumbira kuti dai hurumende yapindira panyaya idzo dzema results ema grade 7 ndini mudhara tafadzwa pa Epworth apo nyaya dzacho dzakawanisa baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya muri kutaura yepamfakose zviripo ndizokudaiso muri yeZimbabwe icho kwadi mashoko ekuti kwa mwana akapondwa umwe mwana akakuvara nyaya ndinai pana paikizvo ndiye kuti mwana uye ukukuvara izvozvi akutasira kunzi munhu akutonzwa zviri nani kuda kuti kurapa kwake kuendera mberi asi mashoko andingazotaura pamusoro peshoko iri ndekuti pazuva ranhasi ndichakwanisa kuenda kumufakose tinzwe mashoko anobuda mumuromo mai vacho nekuti mashoko anobuda chinzi iboyfriend imbavha ichi anogona kutaura mashoko ane chokwadi pamusoro pekuti munhu uyu akakwanisa sei kupinda mumba umo achiita zvinhu izvi ndaamai vacho ndichasvika pana amai pazuva ranhasi tigopiwa zvakakwana tigopiwa zvakakwana dzimwe dzimwe muri kuti boyfriend yapa maisi boyfriend ichokwadi andimanzwa yes. asi munhu anogona kunga ine chokwadi ndaamai vevana ava right kuti munhu akaita zvinhu izvi ukama hwavange vainavo iye naiye ndehwechii yobva yabuda nyaya yakanaka asi shoko ranogona kutsigira nekukudzai pana ndikuti ichokwadi mwana akasvika pakufa mwana akapondwa mwana akafa mwana akakuvara asi anogona kuzotiudza nokuziva kuti
vange vane ukama hupi nemunhu uyu ndamai vacho. ichokwadi saka mangwana munogona mune update tinotenda pane wangotsvaga nhamba dzemubatsiri weGordon Valley. ichokwadi muri yeZimbabwe munhu akazokwanisa kubatsira ipapo. nhamba dzake dzekufona dzinoti izvo 0714 204 235 0714 204 235. ndinovinga ndomadzo panhamba dzandiri kutaura muri yeZimbabwe apana nhamba dzangu ndiri kutaura nhamba dzachona idzodzo dzamakumbire dzamuri kuda 0714 204 235. ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho asi vane zenga chida kubata nini muri yeZimbabwe kuti vandiudze kuti svika pakati kana pachisvika tosvikepo musafona neprivate number musafona muchita kuti halo morise ndezvebasa mafoni akawanda imwe inenge yakuringa kungoti bosho makutsudzura uyezve kana mune zvamuri kukumbira musati mafona torai ball point paper mugara nazvo paside kuitira kuti kana pane chamuri kukumbira pandinoshevedzera munenge makutonyora uyezve musanyora pafoni yatiri kushandisa nguva yamunobaya foni yenyu zvinenge zvichirira zvakaipa munzeve dzangu zvinokuvadza nzeve right. nhamba dzisina chipomerwa nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 3536 0736 paka mbare apa pano padhuza mbirisi musha mukuru mumbare baba mupembe nemuri yeZimbabwe. Mune dambudziko riri kunetsa rekuti izvo vanhu vakambokonana pakatombobatwa vemwe vana vakomana vaisifambira zvikati batai vanhu ndo vari kukanda matombo mishe iri kuona kuita 4 matombo ari kukandwa achirova mahwindo vachiita sei pachovabata vakomana so pakazoita laki rokuti vakomana vachiri vakabatwa kukabva tavakuuya mamwe matombo zvakare masikati machi vakomana vachakabatwa vachiri vakabatwa kuti havaziriwo kunotarisa matombo kwarwa matombo asi kuwanikwa asi kutaura kuno kwandiri kuita pane mamwe matombo akachengetwa akarova mahwindo nemasipeza nekupinda saizi yematombo aya sokunzwa kwamuri kundiita kutaura kwenyu kwandiri kuita zvoende ari kusvika akaputsika anongosvika ari kuona matombo aripo paruyadzi anongoona matombo aripo vozopinda azvichaitike futi saka zvai nguva yazviri kuita zvinhu izvi zvokuunza matombo so havazi kuziva kuti zviri kubva kopi vakatanga vachiti vanhu but havazi vanhu asi ndakuchita chakurudzo vachindiudza handizotauri hangu nyaya iyi ndakaiona kuchitungwiza pane pari kutemwa nematombo even gore rakaipera ndakaita zvakare muchitungwiza mune imwe nzvimbo yataitoita nyaya tichitosvika kuti patakamira pana kuita nyaya iyi tinogona kutemwa nyaya yekutaura kuno kwandiri kuita zvakare munzvimbo yebudiriro 2 varipo vanhu zvakare vakambokonana pano mumwe musha chidzi vana venyu vari kukanda matombo kunoko vakamira zvakare matombo ndokuuya mamwe but kusina vanhu nyaya iyi zvakare muwaterforce irimo nyaya iyi zvakare kumabvuku iriko yekukandwa kwematombo pamamisha but vanhu vachona vasingaonekwi so hatisi kuziva zviri kufamba sei asi vanhu ava vangoti pamba pari kukandwa matombo obva wasiya zvakadaro here pane here zvawamboitawo no iko zvinozvi pane dzimba dziri kuonda 4 dziri pamwe chete ndo dziri kurwa matombo zvokufamba kwayo obvious vanhu vanotofamba but ichiri secret yawo havasati vataura zvokuti kunyange matombo aya dai zvaingoitika muri mumba mubedroom memunhu hapana kwanisa kuziva vaigona kusolva problem but izvo zviri kuitika panze panoonekwa nemunhu wese zvokuti munotombobvunza kuti mwana taona pakamira mwanapo kuno kwaya dombo asi mwana were saka zvinoita kuti zvisvike kuvanhu secret yevanhu kazhinji kunyange vakazviona vanogona kuipedza iri yavo asi iko zvinozvi zvichiri kuitika here kana kuti zvakaitika zviri kutoitika manzwa kuti matombo aya akatokura kudarika musoro wababa Isabel asi vachinzi imonyari paguruwe monyari nemusoro wa so neimwe nzira asi nyaya yatinya ndekuti pari zvinozvo hatina munhu ati atemwa akakuwara kutemwa kwedzimba pamusoro pemawindo pamusoro pedzimba parofing baba ndo muri kutemwa hamuna munhu ati asi chiri kuvhuna ichoti mamwe matombo acho anozodonhera mberi kwevanhu zira racho rakatoma kuti rikatema munhu here mawari so havasi kuzati ari kubva kupe kwenyu wazvikwere kana kuti vari kuvanoziva kuti zvinongoitika vanogona kutiudza kuti kana vakamboita dambudziko iroro vakazoita sei vakazodii
right munozobata baba Isabel vachakupai nhamba. ndiripo pachimuti KB naBhozho ndinonzi Morris Phiri ndiri kunoko kuChinhoi kuri seko kuChinhoi nhasi baba namai Amen Musaruro padombo shava vakachibata chimuti kuti Radio Correct Kanyemba pabodzi kana Bhozho ndakakubatai zvakanakisisa loud and clear ndinonzi Machingura the Airwaves Commander pachiwenga pari seko nhasi. Isabel rega tingonzwa kamuterere ari parunhare tobva tapinda kamuchitoro nevasawira vedu veDMR Earth Moving Training Specialist. Hello pa National FM. Hello. Hello. Yebo. Uvanya makura pa mazoe pasati pamba chibanga pa magweta. Ndiani ari kutaura? Inozi si uvanya makura pa mazoe pasati pamba chibanga pa magweta. Baba atakudzo kana asekuru akaila. Okay, tinotenda tibatsira itinzwe. Kana mafona kana mapinda akapa chimuti mapinda akapa radio dzikisai volume yeredio anditi kamoterera pafoni kwete kuterera paredio tinotenda maita basa 22 minutes past 11 paita munango pantedu baba Isabel. Hello National FM. Mabhozho. Mamuka seko mkoma wangu. Ndienda muga wangu nditafadzwa kawispa vonda. Mukoma tafadzwa muri sei zvenyu? Tinofara zvangu muri sei? Tibatsirewo tinzwe. Mai avo nemusikana webasa varoyi chaivo. Pavakaroya. Saka kuri kuti ndima itonga mungade makatonga matongero api? Vakatonga vemutemo vakagona vanga vaiswe mukati. Chidzidzo chamungapa vanhu ndechipi chikonzero munhu anenge aroora mukadzi achiti tiri muimba imwe chete but kana mumwe munhu achizoti ane zvaanoronga kusaidhi achishandisa mari dzepamba ipapo munoti kudini madzimai akadaro? Uyo mukadzi uyo ari kuratidza kuti anga asingatode zvemurume wanga achitoda kutozomudira murume achizobva amutedza. Anga asingatombode zvemarriage. Imutemo wakatabaza munhu vanhu ngavapinde mukati. Vanhu ngavapinde mukati. Aiwa tine vanhu vanotipedza kavakadza vakaita mwoyo wakadaro. Zvakaoma. Ishuwa ndatenda Bhozho ndafara kutaura nemizvara nhasi uno. Aiwa tinotenda ingomutsai vaviri vatatu. Ndinoda kumutsawo ishuwa wangu anonzi ona manje zvaita nhare yacho. Sorry mukoma wedu edzai kufona zvekare 0713938538 0713938538 kana kutumira ka WhatsApp message pa 0718692244 0718692244. vachada kutibata vachada kusitsa nyaya pachimuti vachada kubata Bhozho ngora unobatika sei? Vanotibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Peter Zulu pamwe chete namutamba pa Mount Darwin. Po rikiti vu lekezani kati kusiyani na Rasho Chauke ni mchemero wakakanyemba Bonzo na Bhozho ngora musare bwino.